inini maziviro nemaunderstandiro andinoita zvinhu izvi, it is because inini ndiri mumwe wevamwe vanhu vakazvarwa vakadaro. Anditono saka ndazvarwa zvakadaro, matambudziko andikasangana nawo kuti ndizosvika ndikure kusvika pamberi panapa ndine 48 years. Inini maziviro nemaunderstandiro andinoita zvinhu izvi, it is because inini ndiri mumwe wevamwe vanhu vakazvarwa vakadaro. Anditono saka ndazvarwa zvakadaro, matambudziko andikasangana nawo kuti ndizosvika ndikure kusvika pamberi panapa ndine 48 years. Hurumende yemageva yakatumira mbavha, hurumende yemageva tiri kutongwa netsotsi yemesonuri geva takatumira mbavha geva matsotsi hurumende yembavha tiri kutongwa. Real conversations, unfiltered perspectives. Ndodingindira ratiri kufamba naro pano pa DJ Holly Unfiltered. If it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepano, ndoda ngokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting DJ Holly Unfiltered. Yanditika right zvamanje nyaya yandiri kufamba nayo. Ndamboita video makuseni ndichitaura kuti pane vanhu vanozvarwa vari varume ivo vari vakadzi, kana kuti vane mahormones echirume ivo vari vakadzi, ende zvakangosiyana siyana. Ende vanhu ava vaendesa hurumende yeZimbabwe kukoti kuti tiri kudawo kodzero dzedu. Apa ndataura matauriro andaita makuseni kuti munzwisise where I was wrong, and ndazotaura one of the representatives, the founder of the organization yasungisa hurumende. Matauriro andaita handina kutuka munhu, handina kushora munhu, handina kuwanzira munhu. But ndarasika panhu wane pandataura nyaya dzekuti hungochani. Yet it's not nyaya iyoyo, and it wasn't clear kwandiri also. Nyaya iripo vanhu vaendesa hurumende kukoti inyaya yevanhu vanozvarwa vane nhengo mbiri, dzechirume nedzechikadzi. Zviriko. Ndoda kuti ndikunzwisei this conversation. Ndakunzwisai this conversation monzwa vachitsanangura kuti zvakamira sei. Saka I just want to apologize and to make it right, to set the record straight panyaya iyoyoyo. Mutemo uri kugadzirwa, mutemo uri kuendeserwa hurumende yeZimbabwe kukoti inyaya yekuti isusu vanhu vanenge vazvarwa nenhengo mbiri, yechirume kana yechikadzi, tinodawo kodzero dzedu. Panonzi varume endai uku vanoenda, panonzi vakadzi endai uku vanoenda, ko isu tine nhengo mbiri. Saka the community is too quick to judge kuti ingochani idzi. Ngochani dziriko tinozviziva, hatisi kuramba. But ngatimbotarisaiwo rutivi rwuri kutaurwa apa nezviri kutsanangurwa apa. So as a way of correcting my narratives, as a way of correcting pandakanganisa pandapotsa napo, ndaita an interview and ndoda kuti ndikunzwisei muzvinzwire muzvionere mega. Yes, hello? Yes, TJ Holly, how are you? No, I'm good, and you? Very right. Sorry, ndiri kufona ndiri kuAustralia. Aiwa, boss, kuti no problem. Ndangoti rega ndikudzei kuitira kuti musazofunga kuti maybe pane munhu ari kuda kuedza kungoitawo zvimwe zvinhu. Munongozva kuti vanhu vanogona kumbozviita achida zvake kufona akahaidha identity chichi. But there's an issue yamakava. Ndichangobva kuita go through the video ramaita ramaposta panenge. And
Well, I'm one person who follows you zvokutodaro, one of your followers. So ndinotonakidzwa futi the way yamunoinvestigate and provide information iri credible. Thank you very much. Yeah. Saka hatinokusapota ini zvamunenge muchiita zviripo. But the issue in question inyaya yekwaziyambi-ziyambi. Ndisingazivi, because I like the way that you presented the issues and etc. And you were also respectful and not wanting to offend people, which is very, very good. As a journalist, I think it's something that should be commended. Good, you just presented the facts as per your understanding. However, as a person that I know, you are also professional. I think you also you kind of like said to a statement here, what let's discuss, let's debate, and I believe we can even discuss or debate in a respectful manner. Yes. Saka ndoda kumboshare nemi some information yekudai so issue iri kutaurwa nezvayo apa issue. Yes, of course I understand that people vanotaura kuti LGBT IQ whatever my letters mamwe acho hatizozivo mamwe anoendera mberi, but chinhu one chandinoda kuedza kuti tionesane nyaya yekuti nyaya dzakachallenjwa kumacourts inyaya dzevanhu vanozvarwa vachinzi vana ivavo vanenge vachinzi intersex. Right? Okay. Vanonzi ma-intersex. Saka kana wakatonyatsoteerera video rake rese riripo pafacebook page yavo yeMinistry of Justice and Legal and Parliamentary Affairs, vanotomenshena kuti zvoni inyaya dzema-intersex, vanhu ava vakaenda kucourt vakanoti challenger because kune zvinhu zvavaitoita sezvavaitokumbirawo vakabva kare vachikumbira government kuti dai maticha se mationawo nokuti isusu tiri kusangana nematambudziko akati. Saka ndisati ndapinda kuzvimwe zvinhu zvese zviri technical, reganimbotanga ndaedza kuti ndikunzwisise, ndikushare newe kuti at least maybe zvinogona kuita broaden up understanding yako iwewe. Pane vanhu vanozvarwa vakasikwa naMwari, kwete kuti ndokutaura kuti, ende futi izvi zvinhu zvandiri kutaura izvi ndine evidence nazvo. Kune vanhu vakasikwa naMwari vaine nhengo, vanonzi vane nhengo mbiri. Ndo matauriro anowanzoita vanhu kuti vanhu vanenge vachinzi vane nhengo mbiri. And inini maziviro nemaunderstandiro andinoita zvinhu izvi, it is because inini ndiri mumwe wevamwe vanhu vakazvarwa vakadaro. Saka ndazvarwa zvakadaro, matambudziko andikasangana nawo kuti ndizosvika ndikure kusvika pandiri panapa ndine 48 years. Asi matambudziko ekuti inini ndiri mwana mucheche ndinenge ndichitoclassifyiwa kunzi ndiri gay, hazvinei chekuita nekurara nemunhu. Izvi zvinhu zvokuti uri mwana hauna chaukakumbira kuti ndizvarei ndakadai, hauna chinhu chaukaita, se unongoiswa idecision yaMwari kuti Mwari pamwe pane zvinhu zvavaroda kuedza kupruva kana kuti varoda kuedza kuflexa kuti varatidze kuti inini ndinogona kuita zvese zvamuno accepta nezvamusinga accepte, zvamunogona nezvamusinga. Inini ndinoita zvese. Inini I have come to understand because kana kuti ndizvinzwisise ndezvaaccepte inini, it took me a very, very long time. Nokuti
nekuda kwekuti unenge wazvarwa kadaro unokura uri mwana anoshungurudzika nekuti richii mukati meupenyu, nekuti vamwe vanenge vachinzi vakomana vanzi mukomana enda uko unomira uko, vasikana mirai uko. Ndo demarcation irimo mukati meworld ino. Kune vakomana kune vasikana, kune varume kune vakadzi, but iwewo manje unenge usingazvizivi nekuzvinzwisisa kuti saka ndiri chii. Alright, tomboti vabereki vadecida kukukudza semukomana, but wasvika paage yekuva teenager pai uri mukomana kudaro wakutanga kubuda mazamu. Andorwa ende zvinoshungurudza iwewe semwana, zvinoshungurudza vabereki, zvinoita kuti futi kuti uve target yebullying mukati mesociety yatinenge tichirarama tiri. Zvinoita kuti mumwe mwana atosvika pakuzviuraya. Vakawanda ndotoziva vakatosvika pakuzviuraya kuburikidza nenyaya dzakaita idzodzo. Kozotiwo kumahospital, vana ivavo vakaendeswa kumahospital vonzi ngavagadziriswe ngavaite sese. Nekuda kwekuti zvinhu zvokuti society vanhu isusu hatinambotada kuzvigamuchira. We always associate it with bad things, bad omen. Saka kazhinji kacho culturally vanhu vaigona kunzi vana ivavo ngavavanzwe vakure kana kuti vakaisoletwa. So akatoita laki ndiwo makuriro anoita, but akaita munyama mwana iye anourayiwa paanozvarwa kana kuti achiri mudiki. Nokuti vanhu come up with their different understandings and misconceptions and superstitions. Imwe culture hanzi inopreserva vana ivavo because vanobelieve vane masupernatural powers. I don't know how far true it is because inini handisati hangu ndaexperience zvinhu zvakadaro tinawo, kana kuti chandoziva chete ndechoti I'm one person who is very very determined. Ndakada chandada ndinogona kutongochipesiwa ndichitongochiwana. That's one of my maybe that's my superpower, maybe I don't know. But it then becomes sad to me kana ndakanzwa vanhu kwete kuti ndinenge ndichiblame vanhu, handiblame vanhu, asi ndinoita se it makes me sad because kazhinji kacho wakatarisa kana the bashing, the negativity, the hatred iri kubuda nesocial media. So inini pese panotaurwa chinhu chiri negative, chiri hateful, chiri chichi, inini I receive it personally. And zvinondorwadza. Alright, ndiri nani inini ndiri kunoku. What about mwana ari kukumba kumusha uko, ari mulocation, ari kutamba nevamwe? It's just isusu vanhu nekuda kwekusaziva kwedu, we are making life more harder for that child than it already is. Saka I felt kuti it's unfair. I've shared a video. Down not you have confirmed what received with thanks. Yes. I want you to at some point, maybe it happens in Utawa, listen to the clip. Once what maybe mana push vari kuti chii, because dzimwe nguva vanhu vanofunga kuti maybe tinotongoro one of the ngochanists dzacho dzinenge dzichida kungohwanda nezvinhu zvisipo, but amai ava vanganyepere nekuda kwemwana wavo vakabata. It's said madoctors anotitora oita maexperiment nesu, vachitoita maexperiment vasingatozive zvokuita. Pedzisira munhu achekwa dhedhwa aitwa sei, munhu ozopedzisira atone more health complications nokuti hazvimo mumasyllabus avo. Saka these are many issues dziri kuitika dzekuti isusu, inini am also part organization yakaendesa government kucourt. It's my organization yandikafoma ndichiri kuZimbabwe, sandauya kuno.
saka ndinotoisapota ndichisapotawo nezvandogonawo mari information research zvinhu zvakadaro zvese izvozvo I always have to. Saka it pains me now wakaona kwete kuti ndinoblame vanhu vana isimhosva yavo. I know people still needs to learn, you know, to be given information. Yes. But at this point in moment, narrative yatinofambisa as my influencers, it makes it affects a lot of people. Nokuti munhu anobva atongobatirira izvozvo nokuti azvinzwa kune munhu ane voice rine power, anoteererwa, anofollowewa. Saka if it is misinformation, which means isusu we are suffering for a wrong narrative, for as a result of ignorance, munhu anenge ashare misinformation. Saka it is also my duty kuti ndiite reach out, then I will try to share with you the correct information. Saka i-court challenge yatakaita ndobva government yaitoreto zviri kungoita munhu wese izvozvo patikatotanga pacho cheko vachitotituka vachitoti ngochani bvai pano muri kudini, tokusungai chichichi, tomboenda todini, todzoka totsvaga mamwe maloya mamovha atomboti nyaya dzenyu dziri kupisa isusu hatichazvikona. Isi tobva tatoti no, isusu kana muchitoda tinotoenda tese totomira takatomira mukoti macho kana vachitoda evidence. Inge kana ndiri sena one of the people vaitotaura kuti kana muchitoda ndotomira ndotozvikumura ndotodii ndovaratidza how many times dzandikachekwa inini kumadoctors vachiti toda kugadzira zvino toda kugadzira. How many times you become an experimental done in doctors. And ndine ma-medical records angu kubva ndichiri mucheche vachiedza kungogadzira kusvika ndakura, kugadzira usingaperi. Saka zvinozorwadza, ndangoti nini ndingoita sei, ndingoshare newe information, then kana wateerera ito kana pamwe karesearch kako ndokona kushare newe zvimwe zvinhu kana utomboti uri kudawo kana matestimonies evamwe kana kuti kana uda kuzvitiro research yako wega uchiedza kuongorora kuti information yandiri kukupa iyi ichokwadi here kana kuti kunyira. Kana uchitoda vanhu chaivo vakatofanana nemi vacho, uchitoda vekutotaura navo, ndogona kutokurefeya kana kushare newo mafoni numbers kuti taura navo wega. Whatever zvavo, because inini chandinenge nchida, I want to equip you with the correct information and evidence. And saka ndochete zvandangoti no, let me share with you, because handisi kuda kutanga kubva ndatanga ndichita wala anobhaiza handichamuteerera, ndobva ndato unsubscribe, ndobva ndato simply because of something that I know kuti zvone it's either I can do the right thing. Iwo zvako if you are not comfortable to cover the story, kana uchida kuti ugadzirese zvako uri neconscience yako iwe. But chandangoti ndikumbire chete ndikuti no, thank you very much. I appreciate you, and I know kuti zvone being the person that you are a person who stands for the truth. Ndozvandokuzivira, ndozvandokufolowerera, ende ndozvandinotokudirawo necontent yako.